Muri Zimbabwe azosinyatso kubuda pachena kuti Chokwadi Sikhala akuita zvakatumiwa neZanu PF kuti aite zviriko pachena zvirikutogwa nevanhu vachiti aiwa Chokwadi Sikhala akatumwa neZanu PF ndio akamubudisa mujeri. Nokuti pano patikuona kuti painterview neBBC anobvunzwa a simple question aiwa neBBC asi anodzamba otiza orega kuipindura. Muri Zimbabwe sarapinda mashoko ataura ndokuti bo subscribe like kuti on the bell icon. Nekuti panapa pa newszimbabwe.com vanobudisa interview vachiti former TSHABANGU Zengeza West legislator Chokwadi Sikhala on BBC had a talk with Stephen Saka, asked if he is going to work together with CHAMISA to try and create a new political movement. This was his response. Sando patona kuti anofela kupindura ongotaka kudzamba mutaka kutaura pamusoro CHAMISA instead apindure zvaabvunziwa. Saka vanhu vane vachipindura vachiti uyu ave kuita zvaakabudisirwa mujeri asi atova pa0 before avhura pati yake mbwende yemunhu ndo mashoko ane achiudza nomumwe munhu. Vamwe vachiti ndanzwa sezvanzi iwe naCHAMISA muchashanda pamwe chete here kwete kuti taura nezvaCHAMISA. Ndo zviri kutogwa nevanhu vachiti aiwa Chokwadi Sikhala amene confusion yakabata nayo yakambobva kupi. Mwana vachiti the guy dodged the question. The journalist did not ask about problems that Zimbabwe is having. Ndo mashoko ane achipigwa ndigwa nevanhu vachiti aiwa Chokwadi Sikhala apa pakapo akanyatsoratidza kuti pane zvinhu zviri kuitika back behind, pane zvinhu zviri kuitika nokuti angobvunzwa a simple question but akatadza kutoipindura. Zvode angabvunzwa mwana mudiki angopindura zviringori simple kana ngoti yes or no. Muri Zimbabwe tudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinai mucomment section medu musangano subscribe like nokuti on the bell icon. Toramboshora maupdates atokupa pano paZim News Live.